matimoni Anomuziva Jesu Anomuziva kana matimoni Anomuziva Jesu Anomuziva kana zvirwere zvose Zvinomuziva Jesu Zvinomuziva kana zvitoma zvose zvinomuziva Jesu Zvinomuziva wakanaka Mwari uyu muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Kana uine hymn yechipostori chekwedu, ngativhurei pahymn 125 inoti murapi ari pano. Haleluya, haleluya. Paunoimba muimbo uyu, imbira your situation, imbira chirwere, kuti murapi ari pano anorapa vanorwara muzita raJesu. Haleluya. Murapia Today
moyo. Murapi ari pano. Tinaye murapi anorapa zvirwere zvose. Chiremba. Ngavonge Jesu nokuti wakanaka. Wauya pasi pano. Wauya kuzorapa moyo yakaputika. Kurapa. Tinodana zita. Ngatimuimbirei Mwari. Ngatimuimbirei Jesu. Nziyo dzeupenyu. Anorapa vanorwara Mwari. Anorapa vakaremerwa. Ngavongwe, ngavongwe, ngavongwe. Zvitadzo anobvisa. Anobvisa. Inzwai. Fambai zvakanaka. Fambai zvakanaka. Muite kuda kwake. Tinonana zita. Sendere bosanda yakasa. Ngatimuimbirei. Mayatekera sumahanda yama. Nziyo dzeupenyu. Nziyo dzeupenyu. Jesu tenzi wangu. Hapana rimwe zita. Hapana rimwe zita. Kunaka kunga Jesu. Kuchira maoko ako kuna Jesu. Radzinga kutya kwangu. Nokudza zita rake. Simudza izwi rako mangwanani ano. Tinodana zita. Wakanaka Jesu. Ngatimuimbirei. Washumirwe nokuti wakanaka. Nziyo dzeupenyu. Wakanaka Jesu. Jesu tenzi wangu. Vacheche navapere. Navapere. Vanoda zita rake. Vanonzwa inzwi rake. Vanoda basa rake. Vanyatele boshaka yatele basa. Tinodana zita. Ngasimudzirwe mangwanani ano.
Mashita Jesu. Jesu Jeziwa. Mayaseke ya tilebosho. Mashita Jesu. Mashita negurapa vanorwara. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we give you honor, we give you glory. Mashakata mahande rebosita liya mahanda. Mazita wa masimba ose. Tinokutenda ibaba. Muzita ra Jesu. Makatende kamisi yose. Muri muchene baba. Maya takamande kwa masiki yata. Ere takamande rebosita liya mahanda. Mazita maya muchene burukirai mukati memba yenyu. Kuzoza kwenyu mukati memba ino. Muri muchene wa masimba ose. Kanari mangwananano Jehova ndiro zita renyu. Tinokutenda izekare. Mazita baba. We thank you, oh Lord. Thank you, Father. We are muchene muri mwari inindino tambutika baba moyangu unachema ndino kudashino baba ndisateiwo ndisatei
Lift up your voice. Kaya babo shakaya dabaya. Simuza izgirapo. Vera baba shakaya babo shakaya ndamahaso. Linda ime amutsene. Hey babo shakaya nderebo shikatalia maha. Me kataka yamande koma sakayata. Me kayamanda kayate koma sikiata. Me kayabaya takamahanda kayamasa. Me amutsene burukira ipagati pedu. Murie te kayanda kamasa. Muria takamande kemesiata. Kaya takamanda kamasukuyata. Berie te kamasukuyandama. Moyikiende kemeataka. Mashakayata kama. Kuikiende kemeata. Marataka takamande kemesikia. Morebayande rebosia daba. Munotaura moya mutsene. Munotaura kukerekenyu. Amuna kumbomira kutaura baba. Amuna kumbomira kutaura. Tinoda kunzwa izwi renyu. Muriara takayete kemeyende kemezikiata. Ikiata kama handa kaya kautu. Kuikiete kemeyenda kama. Tarabakaya taka. Koyekesekeyata. Monde kemete kemande kesa. Karabakaya takama. Mazita moya mutsene. Taura na moya mutsene. Taura na moya mutsene. Taura na moya mutsene pauri papo. Anenzeve anokunzwa. Anenzeve anokunzwa. Muzita la Jesu we Nazareta. Moya mutsene burukira ipakati pedu. Moya mutsene kurukura ipakati pedu. Mazita baba. Kanari mangwana nano tunoda kunzwa izwi renyu. Tunoda kunzwa the whispers of God. Kuburikiza nemi moya mutsene. Munotaura kukereka yenyu baba. Tinozinini pisa mberi kwenyu. Tinozindurura mberi kwenyu. Taungana zekare baba. Burukai baba. My Father. Karabakasaka ya daba yakateko mahanda. Mendeke teke yama yakaya kautu. Kumie setari yama ndere mosiata ba. Kaya takama ndeke mendere mosiata. Take over Holy Spirit. Take over Holy Spirit. Take over Holy Spirit. Take over your church, Holy Spirit. Kerekendenyu baba. Marabakaya takamande kemesikiata. Koriete kamande rebosiate kamahanda. Maya rata kamasukuyeta. Bendekeyata kaya mahande rebosa. Mazita baba mazita ishe. Mazita wa masimba ose. Tunokutendai. Tunokupai mbiri. We give you honor, we give you glory. Mazita baba. Muzita la Jesu. Muri mwari mangwanani. Muri mwari masikati. Muri mwari madekwana nenguva dzose. Jesu muri mwari. Muri pakati pedu muri mwari. Muri mwari
Jesu muri mwari. Chingwana nguve kurumbidza Mwari mangwanani ano. Mudze zviri pamoyo. Ari pakati pedu mweya mutsvene. Muri Mwari. Madekwana nenguva dzose. Tauya kwamuri imi Mwari. Mangwanani amushanduke. Amuna kufanana nemunhu. Makatendeka. Retere boshana. Makanaka Jesu. Ndimi muri Mwari. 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 Jesu muri Mwari. Muri Mwari. Muri Mwari. Retere boshana. Retere boshana. Muri Mwari. Muri Mwari. Muri Mwari. Muri Mwari. Muri Mwari. Ekwana kuadzose. Makanaka Jesu. Ndiwaimbiri. Muri Mwari. Come down, Holy Spirit. Amuchinji Jesu. Yewa Jesu muri pakati yetu. Muri Mwari. Speak, Holy Spirit. Taurai Baba. Kea masakayata. Munotaura Baba. Munotaura Baba. Kea hasakayata. Kuikiete keanda. Thank you, Father. Hey. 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 Muri Mwari. Jesu muri Mwari. Muri Mwari. Muri Mwari. Thank you, Jesus. Taurai pakati pedu mweya mutsvene. Beria tera mandaria takausu. Rietaria mandariata. Ikiukumia ndakayata kama. Ndikio sikiata. Marakayata kama. Ukuye tekeme sikiata. Mayarata kama ndekeme sikiata. Rendeke mendeke mese. Ke andakayata ma. Ka yukuikianda kama. Ukuitikia sakayanda. Manda kayata kama nderebo siata. La riboko yete kama. Kaya sakayata maha. Thank you, Father. Thank you, Father. Speak. Speak. Holy Spirit, speak. Tinoda kunzwa imi Baba. Kaya sakaya tama.
Fill this house, Holy Spirit. Vanundevenyu Baba. Kerekendenyu Baba. Your whispers upon your church. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Tiri mumweya mumwe chete. Tudakwenda pamberi pamwari wamasimba ose. We need to take advantage of the anointing of God. Tine musangano wemawismo watinawo sondo rinori. Tinoda kuti mweya mutsvene taurai. Mazano evanhu takanzwa. Tine pfungwa dzedu. Asi this time Holy Spirit speak. Mweya mutsvene taurai. Tudakwenda pamberi pamwari wamasimba ose. Hatina mashoko akawanda atingatauri. Ngatiende pamberi pamwari wamasimba ose. Titi mweya mutsvene tinoda kunzwa inzwi renyu. Tinoda kunzwa imi muchitaura kusondo. Munotaura wani mweya mutsvene. Takanzwa muchitaura kubva mushoko. Madzibaba edu akataura shoko rekuti mweya mutsvene maigara pakati pedu. Nanhasi munogara pakati pedu. Kubva paFaith Alive tichienda kumusangano, tichienda international, musangano wemawismo ngauite mukurumbire, ngazvinzwike kuti kwakatadza kuparidzwa mweya mutsvene achingotaura. Anoziva zvakavanzika. Ande pamberi pamwari wamasimba ose. Tinokutendai Baba. Tinokuongai Baba. Tinouya Baba nemusangano wemawismo mukati memaoko enyu. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Mweya mutsvene, mweya mutsvene. Karabasiki atelo mahandere boshika yaba. Maria karamasaka yatakausuma. Taurai Baba. Makati ndini mwari weshirikazi. Ndini mwari wenherera. Ziripo nhau dzinoda kukurukurwa. Dzimwe adziudzike vanhu Baba. Mashiki yatera muhanda. Kasiende bayeta komende kemesikiata. Ikiata yanda kaende kemesiata. Muku ikiata riata kamanda kayata kausukumiendere bosi. Narataria eteko etekamanda. Narekende kemendere tereke ata kaya sukuye mendere bosi. Ikienda ratatara kayata kamandariata. Roko etekeme etekema. Makayanda kayata kumikieta. Ieke asaya dabanda kayata kaus. Mazita Baba. Mazita Baba. Mweya mutsvene shumirai. Mweya mutsvene shumirai. Munoshamisa. Munoshamisa. Mumwe nemumwe ngaanzwe kuti abatwa nemi. Vanorwara ngavarapwe. Vakabatwa nemwetsvina vachisunungurwa. Hakuna chirwere chinokukonai. Vanoda kuropafadzwa muchiropafadza. Vanoda pfuma muchivapa pfuma. Vagone kuriritira mhuri dzavakasirwa nezita raJesu. Tiri kunamata the all insufficient God. Mwari asingapererwe. Mwari ane zvose. Mazviita Baba. Musangano uyu Baba. Taramba kana kunzwa njodzi. Taramba Baba kunzwa kana zvakaipa. Uri mwechetera tinoda kunzwa. Ndere kuti mweya mutsvene makabata ushe. Mweya mutsvene makashumira. Maria tero mahandere bosita liya mahanda. Kasatari tokomesikiata. Baba mweya mutsvene kana muchinge makurukura imi. Eweyo nhau dzose dzinogadziriswa. Muzita raJesu. Mayataka yatero mahandere bosa. Muri andere bosa kayataka mandere boshika yataka mahanda. Koshiki adaba. Makayataka ndaka ikumiziki yata. Masita Baba. Tisata namata mwe munamato atinoda kunamata okupedzisira. Ndangachingonzwa kuti microphone yakaenda pana mama president maichiyangwa. Toda kuti vashumire. Vaise musangano mukati maoko amwari wamasimba ose. Basa riitirwe zvakanaka ngatisumudzei maoko. Yokasi yadaba. Yende koma. Tinokutendai Baba. Tinokutendai mutsvene. Muzivi wezvakavanzika. Tinoisa nzvimbo ino yeFaith Alive. Neutungamiri wenzvimbo ino Baba. Makari yavashimanda riyava utsuma. Maiziva henyu Baba kuti nerimwe ramazuva tichava pano.
ndosaka tiri pano. Rikamandariata. Baba, tinoda kuita kuda kwenyu kwete kuda kwevanhu. Vamwe vakatikomberedza vanokanganisa basa. Vamwe vanokundikana asi vachisvika kwamunoda kuti vasvike. Muriata. Mangwanana ano Baba, tinofara nokuti tiri kurongedzera kuti tinosangana nemi patiri kuenda neshirikadzi nemasingle mothers. Tisati taenda Baba, hera kamanda, rapai nzvimbo, rapai nzvimbo, rapai mvura, rapai huswa, rapai dhaka, rikatatamanda. Patinozosvika munenge maisa jurawo yenyu kwete yevanhu. Baba, Baba, atidi kunzwa kuti paita outbreak yezvirwere. Tiri kurayira zvirwere nemazita azvo. Kunyange mhepo nekufemera kwakaipa. Tinomurayira Satani. Haana nzvimbo. Tinotsiura tsaona. Mweya wema-accident. Mweya werufu panzvimbo yemufaro. Hatidi kuchema tiri panzvimbo yemufaro. Tinoda kufara nokuti makati panzvimbo iyi. Baba, pindirai. Hatikanganwe vashumiri pavanomira vachiparidza ngano. Baba, tadziramba. Tinoda kunzwa imi muchitaura kuburikidza navo. Hewo tinosuma muruoko rwenyu. Kuda kwenyu ngakuitwe. Nyasha pamusoro pemusangano uyu. Hewo naivo president Baba Chiyangwa. Solomon anokumbira kuna Mwari. Anoti kana iri pfuma kwete. Kana dziri mota kwete. Kana dziri dzimba kwete. Kana iri mari kwete. Asi akati anokumbira knowledge and wisdom. Kugona kupa nhau dzevanhu. Hewo naiye muranda wenyu Baba Chiyangwa. Vaitireiwo zvakanaka. Vagone kumira vachibata basa. Kuvhundutsirwa. Kutewa. Zvingave zvipi nezvipi zvakarongwa nemuvengi. Nyadzisai vavengi. Varege kufa. Asi vararame. Vaone kubudirira kwebasa. Vaone kubudirira kwemuranda wenyu. Baba, nyasha dzamunopa vanotenda ngadzive pamusoro pedu tose muzita raJesu. Amen. Tibatanze maoko. In the same vein, ngatisimudze maoko edu patiri ipapo. Zvakare tidzokere pamberi paMwari wamasimba ose nababa mufundisi Chiyangwa naamai titaure nyaya yemagates kuti gate rimwe nerimwe ravachataurira zvekuita ngarivhurike. Gate rimwe nerimwe ravachati ngarivharike. Basa raMwari rigopfuurira mberi. Pavanofamba vachienda mubasa raMwari, zvisingafanirwe kunge zviri munzira yavo ngazvibve. Muzita raJesu tiri kungoti ngatiti mweya mutsvene waMwari garai pamusoro pevaranda venyu vari kumasvingo ikoko kuno kumhuri ngaichengetwe. Muzita raJesu handei pamberi paMwari wamasimba ose. Tinokutendai Baba nevaranda venyu muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Mazvita Baba tinokutendai nemuranda wenyu. Yevo wamukaita mumvuri Baba. Wamukaita Baba muridzi webasa kuti atungamire boka. Muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Tiri kutaura kuzodza. Tiri kutaura kukunda. Magedhi ose Baba akavharika Baba. Pavachataura Baba ngaavhurike. Magedhi ose Baba anoda kuvharwa, anopinza zvakaipa, pavachataura ngaavharike. Zita raJesu weNazareta. Mazvita Baba tinokutendai Mwari wamasimba ose. Vaitei varidzi vamasuo. Vaitei varidzi vamasuo mumunda Baba wamukavapa. Vaitei varidzi vamasuo. Tinokutendai wamasimba ose. Takazviona muchizviratidza, tikakunzwai muchizviratidza, tikapupura kubata kwenyu kunoshamisa.
pamusoro pevaranda venyu Baba. Tiri kunyengetera zvatinoziva muchiita, zvatikaona muchiita. Tiri kunyengetera Baba zvinhu zvatinoziva imi Mwari wamasimba ose muchiratidza kuvaranda venyu netabhenakari yenyu. Mazviita Baba nedivine protection, mazviita nedivine anointing Baba, mazviita nedivine wisdom. Takutendai Baba, Mweya Mutsvene tinokupai mbiri. Mazviita neuvapo wenyu mukati metabhenakari ino. Tinokuongai Baba, tinokupai mbiri. Kukudzwa ndekwenyu, muri yamukavapa ngaichengetedzwe. Pane zvose zvinovaronda Baba, zvose zvinovatera Baba, hakuna chamusingazive Mwari. Vachengetedzeiwo Baba kubva kumbambo dzewakaipa Baba. Jehovha, zita renyu rikukudzwa. Mazviita Mwari wamasimba ose tinokuongai, tinokutendai muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tinoda kutenda Mwari wamasimba ose tichifamba nenguva yedu. Hatina nguva yedu iri kufamba. Toda kugamuchira ma-associate pastors vanoshanda naBaba vari pakati pedu, ngativagamuchirei muzita raJesu. Hallelujah. Toda kugamuchira vice chairman nedare ravo ravanoshanda naro and nemadikoni ose. Tinoda kugamuchira yana Baba muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Ngativagamuchirei. Hallelujah. Tinoda kereke iri vibrant. Amen. Hallelujah. Hatipinde muumambo waMwari as underdogs. Hanzi naBaba, we are the chosen generation. Hakuna boka ratiraungana pakati pezuva rakakosha seboka revana vaMwari. Angave maparliamendi, kungave kuhurumende, kungave kupi kunounganwa, hakuna zvekare boka richaungana rakakosha rinopfuura imba yaMwari. Saka tinoda kutenda Mwari wamasimba ose ari pakati pedu, tichigamuchira ana sekuru chimbunde, ana gogo vese vari pakati pedu muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Tinana Baba vanokudzwa, iyemi muri kutendera vana kuti vauye. Tinoda kutenda yana Baba, tingakupedze asi tinoziva muri pakati pedu. Inzwai kukudzwa, tinokugamuchirai muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Youth muri pakati pedu here. Can I hear the noise? Can I hear some shout? Ayawa munopfuura ipapo youth muzita raJesu. Hallelujah. Tine Sunday school iri pakati pedu zvekare. Tinoda kukugamuchirai, tinokugamuchirai Sunday school kwairi, ngatingoigamuchirai muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Hallelujah. Baba, tichazovagamuchira vakuya pano iko zvinoda kugamuchira the Godhead. Iye Mwari Baba, iye aita kuti tive pano, ngatimugamuchirei muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Tinoda kugamuchira iye Jesu zvoshamisa, anoti ndaona kutadza kwako, anoti aona kusviba kwedu, anoti Baba ndava kuenda. Ngatimugamuchirei iye kota, muchinda werugare, ishe wamadzishe, ari kurudyi rwaBaba rwekutonga muzita raJesu. Hallelujah. Mweya Mutsvene ari pakati pedu, Mweya Mutsvene ari kutaura pakati pedu. Toda kumugamuchira the Paracletos ari pakati pedu, aramba achingoshumira nekuzevesa throughout the service. Ngatimugamuchirei muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Aiwa, vanozouya havo Baba asingativagamuchirei tichiri takasumuka. Baba namai president, aiwa, tinongoda kukugamuchirai Baba. Amai, tinokudai muzita nemuropa ramambo Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Can I have some shout of noise in the name of Jesus? Hallelujah. Tinotenda, we may take our seats. We may take a praise and worship. Tinoda kukutenda, ngatiombererei praise and worship yedu muzita nemuropa ramambo Jesu. Aiwa, tinogona kuvaomberera kupfuura ipapo tichimhanya nenguva dzedu. Handizive tine vaenzi here vatanga kuya zuva ranhasi vari pakati pedu. Vaenzi tinavo here? Tingokuonai nekusimudza maoko pamuri ipapo tikugamuchire. Wow, nyatsosimudzisai toni. Onai kereke nhasi. Hey, ndinokumbirisawo nemweya waMwari kuti kereke inyatsokukuonai kugamuchirei the faith alive way. Tinogona here kungoti kwanyanu patigere vese vakasimudza maoko? Ndakuonai, ngatisumukei tingoti kwanyanu. Ndiri kukuonai maoko achibatanidzwa, maoko achibatanidzwa, maoko achibatanidzwa.
Baba honai varendo vatinavo nhasi. Tinoda kukugamuchirai vaenzi. Kana mauya muno hamuna vaenzi. PaFaith Alive mune vana vaMwari. Aiwa ngatitika amen kereke. Hey, we want to give them a warm welcome. Zita raJesu. Hallelujah. Ndichitaura kudai ndiri kutsvaga secretary vedu kuti vamhanye pano tichitsimbidzika nenguva yedu. Ngatiomberere secretary vedu vachimhanya baba mutya. Muzita raJesu. Hallelujah. Aiwa ngativabatanzirei maoko. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Hallelujah. Tinoda kutenda sachigaro vatipa nguva tichiremekedza vana baba kuti tizivisane kuti vhiki rino tichange tichifamba sei Mwari vachitendera. Hallelujah. Mangwana izuva redu rakanaka rokuswera tichinyengetera uye takazvinyima zvokudya. Tinozosangana pano na 6 o'clock takupeta zuva mukunyengetera. Hallelujah. Ndinoona outing yamazuva ano yakati kurei, asi tinoramba tichidana kuti harisi zuva remaintercessors chete, asi isu tese tinokurudzirwa kuti tiuye tinamate. Hallelujah. Wednesday Bible study inenge ichipfuurira mberi. Thursday tiri kuziva mawismo vanenge vakusumuka vachienda kuconference yedu kumufaro kumasvingo. Tinoramba tichivanyengeterera. Ndaona vamwe vachiunza magroceries and the like. Rambai mchizviunza vanga vasati vaunza kuadmin desk ngazviuye zvipo zvigoenda kwazvakafanira. Hallelujah. Friday maseo groups anenge achipfuurira mberi. Tiri kuramba tichikurudzira vanhu kuti sanganai kumaseo groups. Ndoko munowana nguva yekuzivana, ndoko munowana nguva yekubatsirana mukuchema nemukufara. Mwari vachitiitira zvakanaka. Honai kuwanda kwatakaita. Baba havangakuzivei mese nemazita, asi kuseo group ndoko unowana rubatsiro rwakakwana, ndoko unowana fellowship yakakwana. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Saturday practice inenge ichipfuurira mberi, present worship and other choral groups. Sunday tinenge tine 2 services dzedu, yokutanga na 8 o'clock makuseni tava nenguva yakanaka ichipera na 9:30, then second service yotanga Shona service this one. Hallelujah. Tinoramba tichirangaridzana nenyaya yestand yedu. Hatisati tasvika, asi Mwari vari kuita zvinoshamisa pakati pedu. Hallelujah. Hallelujah. Ndanga ndichifunga ndikati ndichibatanidza nezvachitaurwa nababa pano. Ipo pakwa vakatembere naSolomon pokutanga paya. Vari kuramba vachiiputsa. The Romans vakaiputsa, vakauya vakaiputsa. Iko zvino havasi kutendera the Jews kuti vadzokere patembere. Vanoziva simba riri mutemberemo. Hallelujah. Bvunza ari padhuze newe kuti uri kuda kuti Jesu aite futi sermon on the mount here mukore uno. Nokuti Jesu nguva yake ka waidzidzisira vanhu mumakomo, waidzidzisa amire mubhoti achishaya pokupinda nokuti tembere dzanga dziriko dzanga dzadiki. Waiparidza vhangeri raiunza vanhu. Wana ruoko rwako pabasa raMwari. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari vari kuramba vachitisunda pamberi. Pane mapoka akati kuti anze azosara. Ushers to remain behind, couples to remain behind. Vese vakaroorana, pane zvakanaka zviri kurongwa. Saka ngatisarei tirangane panopera service. Katsandeseu to remain. I'm sure imi munozosangana after couples. Munozosangana pakona apo patakshop apo katsandeseu. Youth to remain behind as well. Pane zviri kurongwa, pane zvakanaka zvinonangana nemi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Maflash edu tichinawo emharidzo dzaiparidzwa pama 10 days edu. Yendei paadmin desk uwane flash rako nepa information desk aya akasumudzwa. Ndinotenda vanomada munovaona vepa information kuadmin. Kana pano vari kuda izvozvi sumudzai maoko muwane angakuigirai imi muchivapawo mari. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Ndine mhuri yekwa Munyuki iri kuda kutenda. Ndaizovasiyira nguva ino vachipedza ndokumbira mhuri yekwaZingambe zvakare inoda kutenda. Ibvai matofamba zvenyu muchiuya tisatora nguva yemushumiri. Kana imi pemuchatenda mongoti ga. Mwari vachitiitira zvakanaka. Honai mweya mutsvene ari pakati pedu. Hatide kudya nguva yemushumiri. Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Mhuri yekwaZingambe mobva mangogaririra mudhuze kuti zvifambe zvakanaka.
Tinoda kutenda Mwari. Haleluya. Ngativaomberere vachiuya muzita raJesu. Amen. Amen. Mangwanana akanaka kwamuri mose. Mangwanana akanaka vatungamiriri vedu. Ndinopererwa naMwari anonamatwa pano. Dzimwe nguva ndinoshaya chekutaura. Nokuti ini ndini ndakadiwa naMwari kuburikidza nemurume uyu. Ndakanga ndisingade chinonzi postori. Kwete kuti ndaiziva, asi izvozvo zvaingondinyangadza. Murume uyu akatendeuka kuburikidza nemuzukuru wedu vanonzi vachivhima, ndo vakavakwezva kuenda kuna sekuru vedu president. Ini ndiri kumba taidhiraivhwa tonosiiwa kumethodist. Asi chaiveko chaizikanwa namai Munyuki kupfeka uniform chete. Ndikanzi namatai ndaisaziva. Mwari uyu akandida semwana waJese wekupedzisira akadiwa asipo. Ndini ndakadiwa. Vasikana zvakaoma kutendeukirwa nababa ugokumbirwa kunzi ndanchiti timboendoka kuGrenora. Ndakakuenda nekukumbirwa. Tasvika kuGrenora kwakave nemunamato wangu nechidzidzo changu kusvika pari zvino. Ndiri kutaura zvinhu zva1989 up to now. Vamwe vachinamata ndaitotarisa murume uyu kuti anyare. Ndotarisa vamwe vachinamata, naivo sekuru vari kutonamata nambuya zvese. Vanhu havanyare here ava kuita noise. Tajaira kwedu mufundisi ndiye anopedza zvese. Kana kwangoridzwa ngoma, kwakuchinakidza here kuchechi, nhasi mainhingi vairova, ndo zvaizikanwa neni. Kubva ipapo kusvika nhasi handizobudi muno, handina kubuda pandakaenda kuGrenora. Nerimwe remazuva zvandaitarisa vamwe vachinamata zvakauya kuna baba president. Vakataura, havatozviziva kuti vakataura zvinhu zvakandibatsira. Vakati rimwe gumbo riri mugungwa, rimwe riri panyika. Mwari watiri kuda kunamata nhasi anotinzwa tose. Nhasi ndiri kunamatawo nezvangu, ndo padzakatanga kuvhurika. Kuti zvanzi Mwari uyu anotinzwa tese. Asi ini ndandichinyara kuti vanhu havanyare vane noise ava. Vari kuti wewere, shamwari ndichanodziti chiita akunamata kupostori. Chimwe chinhu chandaivengera postori, ihanzvadzi yamai vangu yainamata kwaMarange, yakanga isingaite zvakanaka nokuti vaiunganidza madzimai. Saka mandiri ndo zvakanga zvakapinda. Mwari iye akafamba neni kusvika patimire panapa. Ndakabhadharirwa mari yekuenda kumusangano ndisingazive, ndikaunganidzirwa zvinhu kuburikidza nababa, nokuti ndo vakanga vawana Mwari mupenyu. Ndikati Mwari mupenyu akafa ari kupi? Hasati tambozvinzwa zvamuri kutiudzai zvibaba. Asi Mwari vakanga vandida mufunge. Kurarama kusvika pano hadzisi nyasha, hakusi kutadzi kusaziva, inyasha dzakawanda. Dzangu dzakawanzwa vanhu vaMwari, ndati nditaure kuti muzive kuti Mwari ari pano akaipa. Haasi wokutamba naye. Akandidawo inini ndisingamuzive. Kubva makore andakuudzai kusvika pari nhasi. Dai takanga tiri kumusha kwedu tichidya nyevhe nederere takafa. Asi Mwari uyu akandinzwira nyasha. Kungondisarudzawo kuti ndiwanikwe ndigogara muguta mucapital city. Izvozvo zvega ndiMwari wakanaka. Tazouya Mwari. Mwari akafamba nesu. Kurwara nekupona ndiye aida kuti agoonekwa. Kubva December kuma 13 uko urwere hwakauya kumba.
baba vakatanga kurwara, tikaenda kuhospital, tichibuda kuavenues, kuparktown hospital, kudandaro, kwese takaenda. Ndoda kungotenda vanhu vaMwari ivava vamunoona vakadai pavanonamata vachiti faith alive, vanoreva munhu wese. Tinobva tanzwirwa nyasha. Ndoda kutenda mafundisi vakatitevera, vakati tatumwa nababa muri kupi. President vatituma kuti titevere, vakauya vakaona zvaivepo. Ndaisaziva kuti chii chiri kuitika, nokuti Mwari aida kuzviratidza. Munhu wandakamira naye ndingadai ndisina kumira nemunhu akadai. Asi ndoda kutenda Mwari mangwanana ano, nokuti ndagona kumira pamberi penyu ndichikuudzaiwo kunaka kwaMwari uyu nekwandakabva naye. Amen. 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 Ndinoda kutenda mangwanana ano, ndinoda kutenda baba president na amai. Ndinoda kutenda baba president neboka renyu zvakare ramunoshanda naro. Rwendo rwuno ndakaona Mwari mupenyu kuburikidza basa randakaona richibatwa napresident nemhuri yavo. Ndaisaona hangu kuti president vasvika pamba kuti vazonamata, asi ndaivaona. Ndaisaziva, asi ndaivaona kuti vauya kuzonamata. Ndaisaona hangu kuti baba vaGwatidzo naamai vauya, asi ndaivaona. Mupfungwa dzakanga dzakafa, asi maziso aiona kuti baba Gwatidzo vasvika vari kunamata. Mufunge kunamata chinhu chinotyisa. Ichocho ndaichiziva kuti pari kunamatwa. Saka ndoda kungotenda izvozvo. Handichatora nguva yakareba. Ndoda kungotenda zvikuru kuti minamato yenyu yese yamakaisa pano yakanzwika. Ndanzwa mumwe munamata achinamata apa akati, tinonamatira vari mumahospital, toda kunamatira kunyange vari papi, vari mukati medzitsaona nezvimwe zvakadaro. Ndiri mumwe wevamainamatira. Mwari vakasvika kwatiri, vakatibatsirawo. Ndinokutendai zvikuru kuburikidza ndiJesu Kristu anorarama. Amen. Hallelujah. Baba vanogara kutaura kuti Shona inopereredza mazwi mani. Hanzi Mwari ari pano akaipa. Vari kuti God is too good for words. Hallelujah. Tinofara tichiona kubata kwaMwari. Hallelujah. Ine handichadzoki pano ndosiya nguva kuna chairman kana mhuri yekwazi ngambe yapedza kutenda. Hallelujah. Amen. Amen. All protocols observed. Isusu tamira semhuri kuti titende parutsigiro rwatakawana from Faith Alive Assembly panguva yatanga tiri panguva yakaoma yatakasiwa namama vedu, my mother-in-law Mbuya Zhou, who was in Cape Town, nekuzoya kwavakaita kuno kuZimbabwe and all the burial. So ndoda kutanga kutenda our president baba namama Chiangwa for the support. Baba, vakati offer support yakanyanya. I remember pandandiri kuoffice trying to make calls kuti zviri kufamba here. And mama, we thank you so much for everything zvamakatiitira zvakasvika zvikatibatsira sterek during the funeral. We thank you very much. Toda kutendawo zvekare all the pastors vakakwanisa kuteera kuservice yakaitirwa kuZayoja in Mount Pleasant. Mama was an elder muZayoja pamwe chete nadedi ma-elders kuZayoja, but toda kutenda Mwari zvikurusa for vese vakatitevera. Kukutaurira chokwadi, the church was full, but pakasumudzwa vanhu veku-AFM it was more than half the church. So toda kukutendai nekuti makauya mukamira nesu mukatitsigira, takanzwa kusimbiswa nekunyaradzwa. Toda kutenda all the elders and deacons vakanga variko, vana baba Machemedze, vana Didi Mutya, baba Gwatidzo. Toda kutendai zvekare munhu waMwari, vana mama mai Manire. We thank you all for being there with us, muchitisimbisa muchititsigira. Toda kutenda zvakare Mr. Sunday,
kubva patangofonerwa kuti ndozvaitika, he was there with us going up and down kusvika basa rese rapera. Tinokutendai zvekare Mr. Sunday, munhu waMwari, makaita basa netimu yamakabatirana nayo pamwe chete nana baba Katsiru. Toda kukutendai nana baba Chiwara, makaita basa, makaita zvakanyanya, makatitsigira zvinhu zvikafamba. Toda kutenda zvekare mama Maisha Bani nevanoshanda nawo. Takakwanisa kuti vanhu vakakwanisa kudya, vakakwanisa kuwana zvese zvaidikanwa during the funeral. We thank you very much. Togotenda zvekare our cell group New Adeline South 2 inotungamirirwa namama Mai Muzadzi. Toda kutendai zvakanyanya again for being there with us, my prayers nekuti supporta. Even mama Mai Muzadzi for the support that you offered us, zvamakatipa zvakasvika zvikatibatsira zvekare. Togotenda mama Mai Mupfudza. We thank you, makatibatsira zvekare, basa redu rikafamba zvakanaka, zvaita kuti zvinhu zvitirerukire. Then tozongotenda the church at large. Thank you very much. Nevamwe vese vatisina kukwanisa kunge tichimenshina nemazita. Tinokutendai zvakanyanya as a family for everything that you did for us. Tinonzwa kusimbiswa nezvese zvamakatiitira. Thank you very much. Hallelujah. Tibatanze maoko. Ngatibatanze maoko, tibatanze maoko, tichitenda Mwari wamasimba ose nekubata kunoshamisa. Hallelujah. Aiwa makunge muri wiki sei. Hallelujah. Oh yes, vanofanira kupa ndevapi? Vanofarira kupa muzita raJesu. Hallelujah. Ako zvamakunge mawiki wani. Toda kutora advantage yehovapo wamweya mutsvene pakati pedu. Toda kutora love offering yedu pakati pedu. Present wechimhanya pano. Izwi raMwari rinoti thou shalt not appear before the Lord empty-handed. But toda kuverenga Malachi 3 verse 10. Inondiitira zvakanaka nguva dzose, iwewe inokuitirawo futi zvakanaka. Mwari wamasimba ose achitibatsira. Muverengi tichakumbirawo Malachi 3 pa verse 10. And thou shalt not appear before the Lord empty-handed. Usauye pamberi paMwari wamasimba ose usina chipo chaukabata kuuya kuzopa mukati meimba yaMwari. Bhaibheri shoko raMwari ukaverenga, vana veIsraeri vari pautapwa, vakarambidzwa naFarao vakuenda kunyika yechipikirwa kuti vatore zvipfuyo zvavo, vatore pfuma yavo, nekuti zvinozikanwa kunyika yerima kuti isu vanonamata Mwari tikaenda nepfuma yedu pamberi paMwari wamasimba ose, Mwari wedu anoburuka. The moment patiri kupa zvipo zvedu ose zvakaita sezvipiriso zvinonhuhwira pamberi paMwari wamasimba ose. Amen. Amen we. Amen. So zvaizikanwa nana Farao kuti tikaregedza vaIsraeri ava vachienda nepfuma yavo pamberi paMwari wamasimba ose, pavanonoita ofa zvipo zvavo zvichinhuhwira pamberi paMwari wamasimba ose, Mwari achaburuka pavari uye Mwari achavanzwa, Mwari achavaropafadza, Mwari achavarapa muzita raJesu. Amen we. Saka tinofanira kuzviziva kuti kana tichiuya nezvipo mukati meimba yaMwari, tiri kuuya nezvipo zvekuti kana tapa kuna Mwari wamasimba ose, Mwari anozvida uye Mwari anoburukira murumbidzo dzezvipo pamberi pake. Amen we. Ini ndakaramba chinamato chekungoenda pamberi paMwari wamasimba ose ndiri empty handed. Handisida kutora nguva yemushumiri, but ndiri kungopose an example. Isu taive marombe chaiwo kune vanotiziva, tanga tisina chinhu chaicho chekuti unganongedzere kana kuti munhu anga anditi ndinhingi uyu, asi nekuda kwekuti ndakadzidziswa nababa naamai chiyangwa pamusoro pekupa pamberi paMwari wamasimba ose. Amen we. Ana baba nanaamai, kune ndima dzekuti tinotaura nyaya yekuturikwa maoko zvakanaka, asi kune zvimwe zvinhu zvisingaitwe unlock nekuturikwa maoko chete, zvinoda kuunlockwa nekupa pamberi paMwari wamasimba ose. Panonzi paipe chaunodyara futi, handiti chaunodini ndo chaunodini. Ukadyara mabasa akanaka unokohowo zvakanakawo. Tikaendawo pamberi paMwari wamasimba ose tichidyarawo pfuma yedu, iye Mwari anozviziva, anoziva kuwana kwedu nekushayiwa kwedu, zvishoma kana zvakawanda zvatinazvo anozviziva. Tikaenda nazvo pamberi paMwari wamasimba ose anonzvera mindangariro, Mwari wedu anotiropafadza. Amen we. Inoti kudi vhangeri apa. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira, kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze naizvozvo, zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndikasakuzarurirai mawindi okudenga, ndikakudururirai mikomborero yamuchashaya pokuisa. Amen we.
Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Vhesi handidi kuisiya patinotaura nyaya yeoffering. Why? Takambotaura dzimwe nguva ndofunga ticharangarira tichiti kuti uwane mari yekupa unofanira kunge uri munhu a tithe giver, munhu anopa zvegumi. Bhaibheri shoko raMwari rati ukauya nezvegumi ndichakuzarurirai mahwindi ekuti muchashaya pekuisa pfuma. Ndo pfuma yatiri kuzoti tichakamura touya nayo mukati meimba yaMwari. Saka kana tikasabhadhara zvegumi zvedu, ko pfuma tichaiwana kupi? Zvirwere zvatiri kunobhadhara mari ndo zviri kunzi ndichakutukirai zvirwere. Amen we. Saka muchaona kuti urombo hwatinahwo nemabhegi anorema atikatakura, tiri kushayiwa mutuki wematambudziko nekuda kwekuti hatisi kugona kuteerera izwi raMwari. Zvegumi haisi offering, but tiri kunzi tikabvisa zvegumi, mune zvegumi ndo matinozogona kuwana zvekuuya nazvo mukati meimba yaMwari. Tikabvisa zvegumi tinotukirwa urombo, bishi, kusagara zvakanaka mudzimba, kufoira kwevana nezvimwe zvese zvinotitambudza, vavengi vedu kumabasa, mapromotion, kudini. Ndamari yedu inoyai zviri zvipo zvatanzi naMwari wamasimba ose tunze mukati meimba yaMwari. Saka God will honor that. Aiwa, ngatiwevheye maoko edu kune vachiri kufara. My last word nderekuti I'm not bragging, but izvi zvinhu zvindakambozvitaura kare. Mai mutya varipo. I think it was 2010 pandikataura kuti mai mutya muna 2010 kana mukaona ndisina kuya nechegumi changu ndifonerei. From that date kusvika pandikamira panapa, she is there. Hapana pandikajamba kuunza chegumi. Kwete kwekuti ndinogona kana kuti ndine mari zhinji, but ndakaona kubata kwaMwari kuburikidza nechegumi. Because I'm educated. Not I'm not educated, but I'm blessed. Ndakadzidza kuna baba. Vana baba nana mai, handidi kukunyemberai. Ngatiitei zvatinoita Mweya Mutsvene ari pakati pedu tichitora advantage, but tichiti Mwari wamasimba ose zvamuchatitaurira tichaita. Tichafamba munzira dzenyu. Usawane paunosiya. Bhadhara chegumi kana waakunamata, wana pekubatirira kuti Mwari wamasimba ose inge wani zvegumi ndiri kubvisa. Makati ndiunze zvegumi nezvipo mukati meimba yenyu, ndechipi Mwari chandisina kuita? Wakazara nesimba raMweya Mutsvene, kana ari mwana anopona. Izvozvi so hakuna chinobhururuka nekuda kwegore riri pamusoro pedu, nekuda kwekuti Mwari wamasimba ose will honor. Muzita raJesu, haleluya. Ndingataurise chakumbira vane mabhasikiti edu tingoona muwevhe maoko. Muripo pakanaka, tichiimbirwa nevaimbi vedu chakumbira tibvise zvipo zvedu. Muzita raJesu, haleluya. Sanoa akawanirwe nyasha mumaziso enyu. Regai tinamate. Tayeuchidzwa kunamata. Tinokutendai Mwari wamasimba ose, mazviita nezvipo zvakubviswa nevana venyu muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu. Mazviita Baba, vamwe vakamura pashoma pavainapo vakati let them honor Baba izwi renyu. Baba, takumbira muzita raJesu varopafadzei vagoya vachipupura Baba, kuti mukutendeka kwavakaita imi Mwari makavarangarira. Ndava imi munogara mushoko renyu Baba, imi hamureve nhema, zvamunenge makavimbisa nekutaura mushoko renyu Mwari munoita. Takumbira vana venyu zvavakubvisa zvipo, pavabvisa ngaparopafadzwe muzita riri pamusoro pamazita ose, zita raJesu takutendai, amen. Nanoa akawanirwe nyasha mumaziso enyu Mwari, hana kuparara asi makamuchengeta. Sanoa akawanirwe nyasha mumaziso enyu Mwari, imi makamuchengeta. Yeniwo ngandiwanirwe nyasha mumaziso enyu Mwari, kuti ndirarame. Aiwa ndimi Mwari we, ndimi Mwari we, usoti ngoni ngazvidurure. Aiwa ndimi Mwari we, favor muri wenyasha makazara ngoni ngazvidurure. Aiwa ndimi Mwari we, favor muri wenyasha makazara ngoni ngazvidurure. Kore richitanga Mwari we, ndione favor rigopera zvakanaka Mwari. Vanondiona everyday vandipewo favor mumaziso
maziso avo Mwari. Pandinobuda pamba everyday, ndibude nenyasha, ndigotsoka zvakare. Kune kuchiri kutenderera here mabaskets edu? Kune here kuchiri kutenderera kana kusina kusvika mabaskets edu ndekupi? Ndekupi kusina kusvika mabaskets edu? Tapedza tose? Kana tapedza tichakumbira tisumuke patigere pose. Mwari wamasimba ose achitiitira zvakanaka. Yakwana nguva iye yatinoda kunzwa izwi raMwari. Tiri pasi pekuzodza kwesimba raMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene tinokugamuchira zvekare mangwanani ano. Muzita raJesu toda kugamuchira baba vedu, the president of the Apostolic Faith Mission of Zimbabwe, Reverend Chiangwa, muzita raJesu. Ngatibatanze maoko zvekare tichigamuchira baba vedu in the name of Jesus. Hallelujah. Masikatano Baba, tinouya pamberi penyu, imi Mwari muzere nenyasha. Dai pasina nyasha dzenyu hakuna nyama yairarama. Sanganai nesu masikatano. Mwari chiuyai, uyai Mweya Mutsvene. Shumirai madambudziko evana venyu. Sanganai nokushayiwa kwedu panyama nopamweya. Mweya Mutsvene, burukai, burukai, burukai. Vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe. Kuda kwenyu ngakuchiitwa Baba. Kuda kwenyu ngakuitwe Baba. Kuda kwenyu ngakuitwe muupenyu wedu, mukurarama kwedu. Muzita raJesu. Amen. We may be seated.
sere kukwaziswa kuna vasachigaro vedu vabakachowa vatitungamira kusvika pano. Mwari wenyasha kuitirai zvakanaka. Haleluya, haleluya. I repeat my words. Kumotikari ngakurege kuwanikwa agereko kana ari kufamba kumota. Pane vamwe vanonyebera kunge vatendi vedu vachizurura mota dzevamwe. Kana masiya munhu kumota itai kuti vauye muchechi. Haleluya. Vamugere ipapo ngwarirai vamugere navo. Usanyare kutarisa munhu mumaziso, uzive waugere naye. Pane vamwe vanotishanyira neimwe mission. Haleluya. Vanotakura mabheke evanhu, vamwe vozosara vachichema. Chengetesa bhegi rako. Usanyanyise kutenda waugere naye kuti muKristu iwe usingamuzive. Pane vamwe vatishanyira. Ndoda kutaura pamusoro pokunyengetera zuva ranhasi. Kuseni tashumirwa namufundisi veku-South Africa, mufundisi mugoma naadzimai vavo vanga vari pano. Mudzimai wavo akushumira kuBorodale kwaPastor Ruya izvozvi. Ivo vakananga kunoshumira kwaMutare, vasiya vashumira pano kuseni. Vanga vachipa mareference emidnight prayer yedu kunge vakanga varimo ivo vasimo. Now ndakataura kuti ndakaenda uKariba midnight prayer. First time yandaenda kunoratidzwa magwenya, kwaiva na secretary aiva kukampani yezara kuKariba ainzi Chikomo. Akanditora akandiendesa kunondiratidza magwenya anokwenya magetsi. Achintaurira achiti, baba, magwenya muri kuona iwaya, magetsi ese ari kubika vanhu munyika ino yeZimbabwe ari kukwenywapo pana. Ndikatenderera ndikadzoka ndikazoenda kuma-offices. Nazvino magetsi atiri kushandisa iwaya ari kubva ikoko, mamwe akukwenywa nemarasha kuwandeo. Ndakaenda kuinyanga, ndakaenda kwaChief Tangwena, ameno karikova kakanodira kuna Pungwe here. Ndakaenda ndikanosvika ndikaratidzwa mamwe magwenya ari kukwenya magetsi. Ndichingosvikapo, vanhu vese vaida kundiratidzapo vakambondipinza muofisi zvakanzi, baba mauya, tinamatirei. Ubva ndanamata navo. Dzanyasha dzatiringana nhasi mauya. Ina handivazive. Ivo vakandiziva, mumwe akati taikuonai mutelevision. Vakatanga kundiratidza makwenyerwo ari kuitwa magetsi, vakati magetsi atiri kukwenya panapa. This is the first, kune mamwe 2 ari kuzasuku. Anokwanisa kubatidza Mutare Manicaland yose pasina kumbodzimirwa. But it requires a main grid. Nhasi ndamirawo pano kuti tibatsirane, tiitewo magetsi edu. Achabatidzawo Zimbabwe yese.
kwete Zimbabwe yese chete, the whole world. Nhasi anofanirwa kubatira magetsi acho. Jesu akataura nenyaya yemagetsi aya. Peter akataura nenyaya yemagetsi aya. Apostori Paul akataura nenyaya yemagetsi aya. Nhasi tinoda kuakwenya. England ichapupura. America ichapupura. Manheru ndakafonerwa nevekuAustralia. Vanesu izvozvi. Vagere pano vashoma nevari kutiteerera. Ndinoda kutanga negwenya iri. Ndimbotumidza mharidzo yangu vamavhunga nhasi kuti kunyengetera mumweya mutsvene. Though you give a poor amen, nhasi uchanamata mumweya mutsvene. Ndati kunyengetera, praying in the Holy Ghost. Ndikati Holy Spirit, vazhinji havatye Spirit. Asi ndikati Holy Ghost, vazhinji vanotya chipoko. Hallelujah. Oh, it is called the Holy Ghost. Nemadhimoni aya munoona achibuda ari kutya the Holy Ghost. And that ghost is very, very powerful. Hallelujah. Now, ndiri kutanga naMabasa chapter 2 verse number 4, please. If you can quickly read it for me. And they were all filled with the Holy Ghost. Hapana kunzi with the Holy Spirit, pakanzi with the Holy. Come on. Munoziva chipoko hachinakidze chikamira panapa vamwe munorova pasi. But panapa panonzi they were all filled with the Holy Ghost. Somebody chimboti Holy Ghost. Holy Ghost. Pana mai mufundisi vangu vari pano kuseni. Murume wavo anga achiti vakunobhadhara ticket marumwe zuro nezuro kuti vaburitse mota muparking unotanga wabhadhara katiketi. Saka pane muIndia anga ari kumashure akasvetuka kuti who are you? Mweya mutsvene uri mavari amai. Vari kufamba vazere nomweya mutsvene vachitaura nendimi. Mazvinzwa here? Mauona moto uye kuseni? Vanhu vaita murakatira kamunhu. Mazviona? Moto womweya mutsvene. And they were all filled with the Holy Ghost. Vakatanga kutaura nedzimwe ndimi. And began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Pavakapiwa napo nomweya kureva. Now, mukaenda kuverse 3 kwachoko kunotaura moto. Munomboziva kuti zvipoko zvinobatidza moto usiku. Vamwe vari ngoti hamusati mauona. Verse 3 man. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana. And they appeared unto them cloven tongues like as of fire. Dzinenge dzomoto. And it set upon each of them. Ndokumara pamusoro poumwe noumwe wavo. Sokugara kwatikaita muno vakaona marimi emoto, flames of fire. Are you getting what I'm saying? Now, moto uye waigara pamusoro pemumwe nemumwe. Agarwa nemoto, and he began to speak.
in tongues as the Spirit gave them utterances. But ndi Jesu akanga ataura kuti regai kuenda kunoparidza, wait until you are endued with the power from on high. Peter aga kunoparidza nyange wafamba neni kwemakore matatu, mira kusvikira wazadzwa nesimba romweya mutsvene. Aha, Mabasa 1 verse 8 inoti muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu, muchava zvapupu zvangu. Hazvina kunzi muchapiwa simba kana maenda kuchechistereki, kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Am I talking to somebody? Now, zvakavanzika ndezvaMwari. Hello? Zvandiri kutaura zviri pana Deuteronomy 29 pavhesi ya 29 inoti zvakavanzika zvese ndezvaMwari. Inoti the secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of the law. Hanzi zvinoonekwa izvi ndezvedu nevana, asi zvisingaonekwe ndezvani? NdezvaMwari. Ndofamba nemi mbichana? Nditarisei zvenyu, iri kugohwa manje. Can I move? Bhaibheri robva rati hamugone kunyengetera. Amavhunga. Handisini vaRoma 8 ka pa 26 pandiri kutaura. Bhaibheri rinoti mese imi hamugone kudii zvenyu. Andeipa verse 20 inoti likewise the Spirit also helpeth our infirmities. For we know not what we should pray for as we ought. But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. Isu hatizive kunyengetera. And uyezve hatizive zvokunyengeterera. Asi mweya unotinyengeterera. Come on, man. Asi mweya unotinamatira according to the will of God. Nokuti mweya mutsvene ndiMwari. And mweya mutsvene unoziva kufunga kwaMwari. Saka mweya mutsvene unotinamatira. Come on, man. Ndati mweya mutsvene unotidii? Sezvinoda Mwari. Saka paye ukanamata neShona, hapana chawati watanga. Chitaura nendimi. Paunotaura nendimi, mweya mutsvene wakukunyengeterera. Come on, man. Are you with me? Can I go to verse number 28? Tinoziva kuti zvinhu zvose zvinobata pamwe chete kuti zviitire zvakanaka avo vanoda Mwari. Handiyo yandinoda kuparidzeni. Nanga ndichingoda kuti ndimirepo kuti mweya mutsvene unotinyengeterera. Okay, ndiri kunamata pano Mwari Baba makanaka. Ndapererwa nemashoko ndakutaura nendimi. Yela rabosete rabaka yanderebosha lerenderebo koriana la rabos. Andisi kunzwa zvandiri kutaura. Andizvizive zvandiri kutaura. Agerapo neasinganamate anoti munhu akupenga uyu. Anoti asadhakwa. Ndozvavakaita kazuva riye ravabhabhatidzwa nomweya mutsvene. Pana Mabasa chapter 2 pavhesi ya 8 ka paye taverenga kusvika pa 4 apa ndati pavhesi ya 8. Nokuti
hande nayo kubvira pavhesi 7 panoti, and they were all amazed and marveled, vakakachamara vose saying one to another, vakataura mumwe kuno mumwe vachiti, behold, are not all these which speak Galileans? tarirai ava vose vanotaura Varikutaura nendimi havazi vaGarirea here. Vagarirea ava. Hande pavhesi 8, and how Zvino hear we every man in our own tongue wherein we were born. zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa Verse narwo. 9. Parthians, the Medes, the Elamites, and the dwellers in Mesopotamia, and in Judea and Cappadocia, in Montas and Asia. Kureva kubva kuChina uko Asia, India, Mesopotamia, yesei, vakanga varimo vanhu. Uyu ari kunzwa chirudzi chake ari kunzwa chake chiri kutaura. Ndimi is a language. Ndotaura zvangu here. Ndati ndimi is a what? Ndakakutaurirai ndiri kuIsrael, paWailing Wall, pandainamata. Ndiri kunamata, ndainamata nendimi. Ndichinamatira musangano, ndichinamatira icho nechicho. Ndiri kutaura nendimi. Ndapedza ndakuenda, mumwe muJudha anonditevera akundimhoresa nechiJudha, ndakati handinzwe chiJudha. Sakanzi asapo ungochitaura chiJudha kapo iwe. Ndakati aiwa ndanga ndichinamata mumweya. Sakanzi ndakati ko ndanga ndisinganzwe zvanga ndichinamata. Ndobva ndikati ko ndanga ndichiti kudii? Nokuti ndakuda kuziva. Saka ndina muJudha uye handisati ndambonzwa munhu pasi pezuva pano anga achitaura kuremekedza Mwari nemaremekedzero wanga uchimuita. Hanzi kana isu maJudha hatisvike ipapo. Okay. Pandainamata nendimi ndichingotaura nendimi. Imi mose munotonditerese kana ndichinamata nendimi munomu. Vamwe vachitongoti ndimi dzake, ndimi dzacho, ina handizvizive zvandiri kutaura. Asi Mweya Mutsvene uri kundinyengeterera sezvinoda ani. Meno kana muri kunzwa zvandiri kutaura. Aha. Dai pasina kuti ndiri kutsvaga rugwaro runoti zvaunonamata hauzvinzwe iwewe. Asi mweya unenge uchitaura kuna Mwari. Anenge 1 Corinthians here, kana isiri chapter 14 verse 2. Hameno kuti chapter ani. 1 Corinthians chapter 14 pa verse ya 2. Hande ituone. Indinoparidza ndichidzidzisa. Hakuna asingataure nendimi nasi muno. For he that speaketh in an unknown tongue, nokuti unotaura norumwe rurimi, speaketh not unto men, haatauri kuvanhu, but unto God. asi kuna Mwari. For no man understandeth him. Nokuti hakuna unomunzwa, Howbeit in the spirit he speaketh mysteries. asi nomweya unotaura zvaanonzwika. Anotaura zvakavanzika, zvaanonzwika nani. Pati kudii dzokorora ipapa. Asi nomweya unotaura zvakavanzika. Kuzvanonzwika wanga wamutoro. Ndosaka panopanda kuparidza anoziva Bhaibheri. Unoparidziswa zvisiri izvo nevanhu vanoverenga. Hallelujah. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Hanzi kana uchitaura nendimi, hakuna anonzwa zvauri kutaura. Asi mweya unenge uchitaura kuna Baba, kuna Mwari. Ndozvitaura chete nhasi. Muneni here panapa? Are you with me? Nokuti isu tiri chechi yomweya, ndoda kuti muzvinzwisise. Munhu kana achitaura nendimi,
Come on, man. Zvaanotaurawo zvinzwe, but kune gift of interpretation of tongues. Ukaramba uchiverenga chapter 14 iyoyo munoverengera kumba inokutsanangurirai kuti mumwe akataura nendimi mumwe anofanirwa kududzira. Kurege kududzira mumwe chete panofanirwa kuva nevaviri kana vatatu vachitaura zvimwe chete monzwa kuti mweya mutsvene wataura pakati penyu. Now, ndakuda kudzokera pandimi ipo papo. Apa handisati ndatanga kuparidza ndichiri kuleya foundation, ndichiri paintroduction yemaridzo yangu. Hello? Pana ari kubatsirikawo here panapa? Muneni here church? Now, ndosaka mchiti mukaenda kunonamata munongoita 5 minutes modzokera kumba, nokuti nyangwe mumweya macho taura nendimi for 1 hour 2 hours mweya uchikunyengeterera, mweya unonyengetera sezvinoda Mwari. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Now, chinonzi ndimi, it's a language. Mapantheons, mapadosians, mai vakanzwa rudzi rwavo ruchitaura. Zvino munhu abatwa nomweya haadzove semhuka kuti ilanguage rudzi iyoyo. Ilanguage rudzi. You speak the language. Come on, man. Pana ari kubata zvandiri kutaura here. Hatina kupirwa ndimi dzemhuka dzebere kunzwa munhu abatwa nomweya achiti ndimi dzebere dzabva kupi? Unodzova semombe. Iwe taura. Dai ndakamira paWailing Wall ndichingoti maJudha angadai akandinzwa here. Am I teaching somebody here? Ndakaenda kwaMarange ndikaona vanhu vari ndakati demoni. Am I teaching someone today? Someone taurogerne kuti richechomweya. Pana ari kubata here zvandiri kutaura. Hanzi kana uchitaura nomweya uri kutaura kuna Mwari. Pana ari kubata zvandiri kutaura here. It's a language yaunonyatsonzwa. I still remember I was preaching in Brazil. I began speaking in tongues. Unoziva pane munhu akapirwa the gift of tongues. Marudzi akasiyana siyana. Nhasi unonzwa achitaura chinenge chichaina. Mangwana unonzwa achitaura imwe language. Mangwana anonzwa achitaura imwe. Ane chipo chomweya chemagifts. Ane malanguages akawanda engiros anotaura. But kunodikanikwa come on, man. Am I teaching somebody here? Church regai kufamba musingazive. Now, ndochiuya manje. Now, munoziva mweya mutsvene uyu wamunotarisira pasi. Ndinovenga machairman anoti panapa akacheya mweya mutsvene ukatanga kufamba apa unonzwa atanga iye kuti amen, amen. Teti uyu ari munyama ari kutungamira kereke yomweya. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Mweya mutsvene hausi wokudzima. Bhaibheri rakati quench not the spirit. Zvino iwe hudhikoni kana uvhangeri hwokudzima mweya wakagadzwa nani iwe. Alright, segai ndisiyane nazvo. Mweya uyu
mukaverenga vaRoma chapter 8 pavhesi 11 muneni here pano nhasi? Nhasi unobva muno wakadhakwa. Gadzirira kudhakwa, kwete newawa asi nomweya mutsvene waMwari. Nhasi unopa dhakwa chete. Come on, man. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, zvino kana mweya waiyeyu wakamutsa Jesu kuvakafa uchigara mukati menyu, he that raised up Christ from the dead iye wakamutsa Kristu Jesu kuvakafa shall also quicken your mortal body uchaporesa miviri yenyu inofa by his spirit that dwells in you. nomweya wake unogara mukati menyu. Mweya wakamutsa Jesu Kristu kuvakafa uri kunzi unogara mukati medu. Come on, man. Munyuka uyo aripapo arikuti ndakaporeswa ndakabva kuvakafa. Mweya uye wakamutsa Jesu Kristu kuvakafa waakagamuchira uri maari ndiwo wamutsa muviri wanga wofa. Hamusi kundinzwa mani. Iwe chechi yomweya ndosaka tichida. Nokuti Bible rangu rinoti miviri yenyu itemberi yomweya mutsvene. Come on, man. Iwe nhamo yako ndiye kuramba uchitarisa pagirazi uchiona mhuno yako. Iwe zvitarise uchiti ini ndiri temberi. Come on, man. Rega kutarisa kusviba kwako, kutsvuka kwako, hakuna basa. Chine basa mauri kuva temberi yomweya mutsvene. Orebose rabakayata nandelerebosa. Hausi munhu wemanga manga iwewe. You shall be the head and not the tail. Hausi kuzova muswe iwewe nokuti ari matiri mukuru. Greater is he that is in me than the one who is in the world. Uchati ukasvika pane vanhu wozvitarisira pasi, ari mauri muhombe, uri temberi yomweya mutsvene waMwari. Can I go forward now? Paulos, ndakutanga maridzo yangu manje. Paulos achiparidza kwese kwaaienda aivabvunza kuti makagamuchira here mweya mutsvene. Haida vaKristu vanongotaura zvaJesu vasina mweya wakamutsa Jesu Kristu kuvakafa. KuvaEfeso anoti makagamuchira here mweya mutsvene. Zvakanzi hatina kumbunzwa isu kuti kune chinhu chinonzi mweya mutsvene. Kwaiva naApollos ndiye aiparidza evangelistic sermon. Paulos akavaturika maoko vose vakagamuchira mweya mutsvene vakataura nedzimwe ndimi. Regai ndiverenge vaEfeso yacho iyoyoyo 6 pa 18. VaEfeso 6 pa 18. Come on, man. Praying always with all prayer. Munyengetere nguva dzose nokunyengetera kwose. Praying always with all. Iwe prayer iri kunzi all prayer. Iwe wapabata chirunguka. Kunamata kunongonzi namata. But apo pari kunzi praying always with. How many prayers? Ameno mamwe machechi kuti vane paparidza sei ipapo. Pa all prayers. And yobva yati and supplication in the spirit. Nokukumbira mumweya. Kukumbira pai. Hazvina kunzi pamweya. Mu. In the Holy Spirit. Kukumbira mu. Kureva kuti paunopedza kunamata usina kunamata nendimi. Wangoita munamato one, it's not all prayers. Amen. Kana muri kubata zvandiri kutaura. Ndati it's not
hanzi, and watching thereunto with all perseverance and the supplication for all saints. muchirinda pazvinhu izvi nokutsunga kwose nokukumbira vatsvene vose. Perseverance ka izwi rechirungu rinorevei perseverance? Kutsungirira. Ko muchirungu perseverance inorevei? Rangu dictionary kuti to keep on advancing you forward. Thank you, doctor. Ndosaka mchinzi doctor. It's a continued effort to do or achieve something, even when this is difficult or takes a long time. You keep on advancing. Urukunamata iwewe. Gore rino ndinoda kuita chakati nechakati. Waona zvakawanda zviri kuitika. Mfundisa apa testimony kusenati. Building yandakatenga ndabhadhara 600. Bengi rati tinokubhadharira. Rakudzoka richiti, we don't want to invest in that area. Vakatengesera vakati kusvika musi wa 7 February usina kubhadhara miriyoni yedu taakutora building nokuti bengi raramba. Achienda kumba mapurisa anomubata, vanoburitsa matiketi 10 years ago akubhadhara 10,000. Achisvika kumba mwana ari kurwara, kumuendesa uko mari dziri kutaurwa, ataura mari inodarika 35,000. Uko hanzi 7 February building unofanirwa kunge wadii. Uku Satana ari kuunza zvinhu chete. Ndo panodikanikwa inonzi perseverance. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Ndati ndo panodiwa inonzi chii. You persevere. Zvakaoma zvichirwadza. Uri kunamata pano kuti Mwari ndirwirei. Kamwana kari kuuya kakaparara nomutoriro. Kakastika zvako. Kudo kanamatira kano kadaro kano. Panodiwa inonzi pese. Ndikuzama kutaura bana. Are you hearing what I'm saying? Zvino manje munamato wako nechikaranga chega hachisina kukwana. Kwakudiwa kunamata mumweya with all prayer. Andichaziva kuti ichaptani. Makamboiverengawo here inoti dhakwai. Ichaptani vesani. Hello? Okay, iyoyo verse 18, verse 19 inoti kudi yapera. Kokumberi kwacho haisiri. Kokumashure kwacho. Taverenga verse 18 kanda kureva 17. Byron, waiwana? Haisiriyo. Aiwa, iripo inoti makadhakwa nomweya mutsvene. VaEfeso 5 verse 18 to 19. Uri right iwe unoverenga Bible. Thank you. Verengai. Regai kubatwa newaini. Be not drunk with wine, nokuti ndipo pane kusazvidzora. where in excess, Asi muzadzwe nomweya. but be filled with the Spirit. Musadhakwe newaini, dhakwa ino mweya mutsvene. Come on. Musadhakwe nei, asi dhakwai nei. Pana ari kubata zvandiri kutaura here pano. Unomboziva, even uchienda kuinterview so, unoenda uri mumweya, uchitaura nendimi. Uchinoburuka uchipinda so, vanoona mumwe munhu wavasati vaona panyika. Vachitaura newe so, iwe mani, iwe. Unoona vese vakukunzwira tsitsi vachidii. Because you are praying in the Spirit. Pana ari kubata here zvandiri kutaura pana.
Unomboziva firiji yako chaiyo chimboitaurira nemweya mutsvene. Kuvhura soo kana madhiringi kana nyama hamuna. Tanga kutaura nendimi wakamira ipapo. Svondo haripere isina kuzara firiji iyoyo. Unoda munhu anokubatsirai sei vanhu? Haleluya. Mana ari kubata zvandiri kutaura? Manasi, musikana wauri kudanana naye, imbonomhuresa nendimi uone kuti ane daira nei. Mana ari kubata here nyaya yandiri kutaura panapa? Naiwe mukobvu wako wakamhuresa nendimi heroyo. Hallelujah. Unoziva hanzvadzi yangu inini. She's now late. She's now late. Anga asina kuzadzwa nemweya mutsvene. Ndokubva taenda kunonamata. Vanhu ndokunamatirwa kuti vazadzwe nemweya mutsvene. Iye ndokudzokera kumba asina kuzadzwa nemweya mutsvene. Saka manje baba hameno kuti vakapopota nei. Because my mother had died and she was cooking for us. Saka baba vachipopota akashatirwa hanzvadzi yangu. Paakashatirwa kuti ataure dzandimi. Ndimi dzega dzega. Baba vari kuti ko mwana ashatirwa ineiko kunoteerera. Saka nzinga ari kutaura nendimi. Ndokubva vakufonera muparidzi anga achiparidza kuchechi kuti kunoku vana vakungotaura nezvandisiri kunzwa zvafamba sei. Vaendokusvika zvakanzi haleluya, vatangawo kutaura nendimi. Ava vavaperekedza vatanga kutaura nendimi. Iniwo ndatanga nendimi. Baba varamba vakatarisa. Zvakanzi zvii zvamuri kuita izvi? Pavakati vapopote ndimi vatangawo. Unozwa Mwari uyu anoita zvinhu nenzira dzakasiyana siyana. Are you getting me? Kusvikira vazadzwa nendimi vachinamata, kunorara kumuka. Ameno mumwe waivati ndiri kutsvagirai mudzimai wokuti muroore. Zvakanzi panga ndakarara ndanzi usaroore for 10 years. Ungarasikirwe nemwana uyu. Mwana uyu ari kurehwa ndini. Kunzi hakuna mukadzi anorera mwana asiri wake. Ndoda kumurera. After vagamuchira mweya mutsvene, vakurota hope dzomweya mutsvene. Unomboziva kugara muchechi uri munhu zvake munhu. Kusazara nomweya mutsvene waMwari. Pana ari kubata zvandiri kutaura here panapa? Ndati kusazara nei? Chechi ino ikazara nomweya mutsvene, tose tikazara nomweya mutsvene, unorova nhamo nembama. Hakuna zvainokuita. Mweya yetsvina haisvike kumba kwenyu. Baba naamai vemukomana uyu, simuka chivhima. Uyu ane vazukuru vaakusvika ku20. Baba vake naamai vake vakamurera. Havaitenda kuenda kuhosipitoro. Akakura kusvika pakatozoenda kuhosipitoro nemari yake uyu. Kwete baba naamai. Baba naamai vaiturika maoko. Vakataura nendimi imomo, vanhu vaizara pamba pavo, vachiuya mukicheni mavo. Reason, mudhara asina kuenda kuchikoro nomudzimai wake, chavainacho vazere.
Oh, come on, man. Vazere nei. Nhasi haukuende kumba usina kutaura nendimi. Jesu anoti iye mweya mutsvene uyu hausi mweya mutsvene chete, asi ndiye mubatsiri wako wandichakusiyira. Ndiri kutaura pana John 14 pa26. God is saying this Holy Spirit is your helper. Uri wega usiku. Uri pane marriage isingagarike. Pane rume rinenge rine nzara dzinenge dzewaya. Rikabata mukadzi anosara aparara. Zara nomweya mutsvene. Uchamuona akutya. Ndinozvitaura chete nhasi. Pana neni here panapa. Ndati zara nei. Okay. But the comforter, which is the Holy Ghost. Ndirukuramba njingoti the Holy Ghost. Whom the Father will send in my name. He shall teach you all things and bring all things to your remembrance. Whatsoever I have said unto you. And nayo pamberi tuone. No. Abbas. No. That is another scripture. But it's up there. Ingadayati the helper, which is the Holy Spirit, I send unto you. Or is it another version? Yes, there. 14:26. It's a New King James Version. Irimu New King James Version. Inoti but the helper. Hey, come on. Who is he? Namo yandinayo ndosaka Mwari asingandibatsiri. Ndikaona nhamo ndomanyira kuna kacho. Shamwari ndibatsiro. Wasiya akatumwa naJesu to be the helper. Wakomana ndiri kuzama kutaura pano. Ndati wasiya akatumwa nani? Jesu haana kuenda. Haana kutanga cheche akaisiya akadaro. Akati I will send the helper. Mubatsiri. Come on, man. Munomboziva here kuti mumba menyu munomubatsiri anonzi mweya mutsvene. Muupenyu hwako unomubatsiri anonzi mweya mutsvene. Tauriro rinoiti murume uyu nhasi aparidza. Pana ari kubata zvandiri kutaura here pana. Uyu mweya mutsvene mubatsiri. Even pakati peusiku mumwe arwara. Taura nendimi. Nyengetera mumweya. Usakanganwe panzi with all prayers. Ukanamata neshona oti haisati ya all. Rega ndichienda mumweya futi. Nadzo ndimi. All prayers with supplication. Goro rino unova musoro haumbofa wava muswe iwewe. Are you with me? Paulos anotendi, my preaching did not come to you with men's wisdom, with the enticing words of men's wisdom, but I came to you with the demonstration of power. For the kingdom of God is not in word, but in power. Ndiva Roma 4 verse number 29. Inoti ushe wa Mwari hausi pashoko, asi pasimba. Ndosaka takatiza kuanglikeni kuwisiri, takatiza kushaya simba. Tichivinga mweya mutsvene iwoyu. Come on, manda titaivinga si. Taimba mumweya mutsvene kuchikoro chete mapuranga enda kuchiti wakaimba here mweya mutsvene kuchikoro. Siku Bible school kudaraka taiti kapinda muservice
vanhu vakaimba hamupedzesera imomo, munopedzesera makuimba nemweya. Kunongopirwa tune yomweya and you sing in the spirit. And we were singing in the spirit. Every time singing in the spirit. Unoona zvinhu zvose zvichiendeka. Are you getting what I'm saying? Oh, shamarika. Nyange uri musikana usati waroorwa. Kuswera mumweya uchitaura nendimi so. Unoratidzwa murume achakuroora iwe. Zuva raanouya unotoona kuti ndiye wandakaona zuva riye. Kwete zvako zvokutsvaga ane mota, ane mari, iye asina Mwari. Notarisa kasutu kakwereti kwakaakapfeka. Muzilikazi pawakanodiwa haunokwereta bhachi rokuenda naro. Ndosa hauna. Kare maikweretaga. Amai hove vadaiwe. Hallelujah. Munoziva zvandiri kutaura. Kana uri mumweya mutsvene. Come on man, come on. Come on man. Kana uri mumweya mutsvene, kana business rako Mwari anotanga kuribvisa mukubwinya richienda mukubwinya. Rinobva mukukunda uchienda muno kumwe kukunda. Oh, hallelujah. Pane vakambofamba neni here. Gwatidzo, you traveled with me. Half of the journey tinenge tichitaura nendimi. Half of the journey tinenge tiri mundimi chete. Tichitaura nomweya mutsvene. Haikona kufamba uchingoti chibage chakatsva icho, chakatsva chinokubatsirei. Uswa idzo, ona mombe idzo, zvinokubatsirei izvozvo. Hallelujah. Hallelujah. Ndaona musikana apo. Ayeye musikana imhenya chaiyo. Mhenya pakuita seyazere nomweya mutsvene. Uya naye apa tumuturike maoko. Unzwa kuti aroorwe ndewangu. Iwo ngochiti mhenya. Nasindaparidza. Hallelujah. Pana neni here pana. Munoziva Jesu akataurira mukadzi uye patsime reSamaria. Iri kuna John 4:23 anoti nguva inouya nazvino yatovapo. Yokuti vanonamata Mwari ngavamunamate mumweya nomuzvokwadi. Iwe kunamata mumweya kuita sei? John 4:23 But the hour cometh now is when the true worshippers shall worship the Father in spirit. True worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. And the next verse, God is a spirit. Mwari ndimweya. And they that worship him must worship him in spirit and in truth. Vanonamata vanofanira kumunamata mumweya nomuzvokwadi. Vanofanirwa kunamata pai? Musikundinzwa imimi mani. Hazvina kunzi pamweya. Panapa ndikati Mwari Baba makanaka, ndiri kunamata mumweya izvozvi. Munoshamisa Baba makatendeka. Muri Mwari wangu, muri simba rangu. Baba paradzai zvirwere. Ndiri kunamata mumweya izvozvi. Bhaibheri riri kuti Mwari vari kutsvaga vanomunamata nomuzvokwadi. Dudzirai Bhaibheri mushe mani. Mwari ari kutsvaga vanomunamata pai? Naimi mukauya kuna kuteti Mwari Baba makanaka.
ende muri right. Wakudzokera kumba wanamata kayo? Wanamata mumweya? Hello? Pachechi panapa pachaitika mashura neminana. Pachechi panapa pane vachadudzira ndimi. Pachechi panapa pane chika mashura anoshamisa. Nhasi uchazvionera iwewe. Kutotanga nhasi chaiye uchaona zvichaitika muno. Mwari ari kutsvaka vanomunamata. Now, verse 24, you know that God is a spirit. And they that worship him must worship him in spirit and in truth. God is a Spirit. and they that worship him must worship him in spirit and in truth. God, Mwari mweya. Vanomunamata ngavamunamate mumweya. Nemuzokwadi. Nomuzokwadi. Mwari baba makanaka munoshamisa. Ndiri kunamata mumweya here ba. Handisi mumweya. Ndochikonzero uchiona kumba kwenyu. Unonzwa murume mukuru mukadzi mukuru achiti mufundisi ndambozama kunamata. Uri kunamata mumweya here? Ndanamata baba. Kana kuri kunonzi kunamata, kana kuzvinyima zvokudya ndiri kuzvinyima. Uchinamata mumweya here? Bible Jesu ari kuti Mwari mweya. Uye ari kutaura pandi Jesu. Ari kuti munamatei mumweya nomuzokwadi. And I close my Bible. Hey. Nyango ukasaombera wazvinzwa. Nasina kuzvinzwa wazvinzwa. Hallelujah. Takuda kunamata mumweya. Makore esaya wanga uchinamata mushona. Iye zvino takunamata pai. Nokuti Mwari ari kutsvaga vanomunamata. Mwari vanotsvaga. Mwari vanotsvaga. Vanomunamata nokumutevera mumweya nemuzokwadi. Mumweya. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Mumweya. Mwari vanotsvaga. Nomunamata nokumutevera mumweya nemuzokwadi. Mwari vanotsvaga. Nomunamata nokumutevera mumweya nemuzokwadi. Nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. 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 Mumweya nemuzokwadi. Nemuzokwadi. Mumweya nemuzokwadi. Kwewewo uri kuimba mumwere. Do I have a microphone here? Do I have a microphone here? All right, here we tongue. But a microphone here. Right. Now, kana ndichiti munhu ari kunamata mumweya. Mumweya uite kunge svikiro. Riye rinoridzirwa ngoma. Otanga setuka wombozuzuma. Hey! Ndipe mvura kwandabva kunapisa. Ndati mweya udaro unotaura
Are you getting what I'm saying? Ipo pano ndakamira panapo. Mwiri wangu itembere mweya mutsvene. Mweya mutsvene uzere mandiri. Right now handimirire kuimbirwa kuti ndaure nendimi. Ye la rabose rabakaya terebosa. Rele rende rebokoria mandarabos. Yes, speak in tongues there. Oh. Speak in tongues. Come on. Pondiwa, speak in tongues there. A microphone. Are you seeing? Even when you are praying, autange waimbirwa. You are a temple of the Holy Spirit. Nerete raboko sikarabasa. Kielerende reboko riamanda rabosete. Come on, speak in tongues wherever you are. Taura nendimi, taura nendimi. Yelerende reboko rita rabakayate. Rala rabakayate rebokosa. Mendelerende reboko rianda la rabosa. Yelerebekeria la rabakayate. Nela rabakayande reboko rita. Yelerebekeria ande reboko rita rabosa. Ayamande rebosa. Yelerende reboko riana la rabos. Nande reboko rila rata rabosa. Yelerende reboko riana la rabosa. Nande reboko rita raboko se rabakaya. Ande rebosa. Yela rabakaya tete rebosa. Nande reboko rita tarabokosa. Yela rabakaya tete reboko si rabahata. Yele rende reboko rila rabakayata. Nande reboko sete rabakayata. Yele rebeke sete anda rabokosa. Ila rabakayande rebos. Rele rebeke rila ratatete rabos. Nande le rebeke rila rabakayato. Yerabakasa terebosa. Yelerende reboko rianande rebos. Kela rabakarate terebokosa. Yelarande reboko riande reboko riata. Rela rabakayate reboko riata. Nisa zei, Nisa zei, oya mwea zino, zino uno pinda moyo, moyo wangu mwea kuti tese, omo ndizo zei. Wakamira ipapo. Pane zviri kuitika pakati pedu. God can speak to you through. All right, regandishedze vanhu vashomanana. That lady, pane dhuku jena, Mairori, come forward, come forward, come forward. Come forward, come forward, come forward. My Jonathan, come. Mirai Zenyap. I want to show you something.
Okay, ndashedza mwana wangu msikana na mairori. Okay. Where is the microphone? Now, these two, they are just going to pray in tongues. Kunamata nendimi. Are you getting me? Yes, namata izvenyu nendimi muri mega. Then mapedza uyachazo namata nendimi. Sumudza maoko ako namata izvenyu nendimi. Ashimana lana sikashina. Yena nilana makana sana ni makashima. Ye kashana nilani sani makana lana nisana. Yika kashana nisana. Ina nilani makashana nisana. Yika mana nilani makana sa. Ye kashana nilana manasana nikasha. Imasana nilani makana nilani ma. Ye kana ninasana. Ikasima kashima linanima ikashana nilanima kashima ikashima nalana nisana yena nilana ikamana nenderebo shaya nerebosa nilanima nanilasina. Glory to Jesus. Rinda kamasata Remanda shata rabasa riboso darabasa tarabasa reterebosa Rakasia mandarabasa sata maso wasiaka sata rabasa rita terebosa dataria manda masaka masa riterebosa tatarabasa komasia kokomando kobosa ratekemosa rimendekemosa reterebosa torobosaya reterebosia kamanda reterebosaya reteria masaya reterabasa kamanda rabasaya rikomondorobokosa retetarabasa rekamosia tarabasaya orebosaya rikomandarabakasa reteterebosa rikamandarabakasaya Tarabasa, Tarabasa, Rito Torobosa, Tarabasa, Terebosa, Terebosia, Rela Rakasakata, Mande Kemosikata, Rila Rabakaya Tete Rebosa, Yene Kemoshakaya Rebosa. Yala rande kemosita yande rebos. Rela rabakasa tete rebosa. Namata nendimi wakamira ibabo. Yela rate kemosoto yande rebosa. Yela raka yande nderete kemosi. Ila rabosa kayata. Singwena kande kemosata. Riba kayate terebosa. Yele rekeseteata uyande reboko sikata randende reboko sete andamas rila rabakayate yele kemasakata rete kemosa uyamayande kemosiraba ayamande rebosa tayete rebos Aya makaya takamasa rikata terete kemosa shamisa muromo wako taura mazwi usingazive iwayo taura mazwi iwayo ramba uchitaura ramba uchitaura ramba uchitaura ramba uchitaura ramba uchitaura kerete kemasa torobosa Yela rabakaya nde rebosa. Iane reboko rila rate rebo. Ayamande rebosa. Rila rabakaya te rebos. Mana la rabakaya te rebosa. Yele rebeke riane reboko riata. La rabakaya nde rebosa taende mo. Uriamande rebosa. Mala raboko se rabakayata. Mele rende reboko rita rabosa.
Oya mande kema. Rila radabosata. Yele rendere bokoriata terebokosa. Haya mayandere bosa. Mele rendere bokoriata rabokorita. Hallelujah, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Vaviri vataura pangava chinamata vatua, but pane mumwe anamata munamato usiri wake iri a message to the church. Mweya mutsvene wanga uchitaura uchipa message. Now that message inoda interpreter anodudzira kuti zvanzi kudii. Can you interpret that one? Oh yes, oh yes. Yes. Famba uye kuno. Uye ari kutaura nendimi ngafambe uye kuno. Famba uye kuno. Taura, speak. Speak, Lord, your servant here. Sia mandia rorika harita rieso tia ramando riata yeta rika mandosa tia raroa hariesa torokosa yata tarabaso tia. Now those are not ordinary tongues. It's a message coming to the church. Vazhinji tanamata mumweya, but this is a message to the church. You can interpret that. Ko muchazwisisa nokutenda rini kuti ndiri Mwari wenyu panzvimbo ino. Kukuunganidzai kwangu hakuna chikonzero here. Handina here kukuratidzai nyasha dzangu. Ko neiko mukati menyu muchine kunyunyuta? Neiko mukati menyu musati mazara nokutenda? Zvino ndava kuzviratidza nemumwe mutoo. Muzive zviro kwazvo kuti ndiri Mwari pakati penyu, nokuti ndiri Mwari wenyu wamazviro kwazvo. Hallelujah. Give a clap offering to Jesus. You can take your seats. Avapangava Chinamata, was there a message from? Yes. Church ngaive nzvimbo yeutsvene. Ndinovenga nzira dzenyu netsika dzenyu. Munoti here makavanda imi muno pachena kudaro pamberi pangu. Amuzivi here kuti ndiri Mwari anoona zvose. Budai mutsvina dzenyu. Budai mutsvina dzenyu. When they were praying here, the two, another one was not praying a prayer. She was giving a message. The Holy Spirit is moving in our midst. Mwari ari kutsvaga vanomunamata mumweya nomuzokwadi. Muri kumba kwenyu nemhuri yako. Uri papu uchidriva mota yako. You can speak in tongues, opening your eyes and driving your motor car. You can get into your office. You can get in your house praying in the Spirit. Nokuti Mwari ari kutsvaka vanomunamata mumweya nemuzokwadi. Wakapedzesera kunamata mumweya gore ripi. Pangati chinamata hapa pane anga akunetswa nemweya yakaipa. Ichiti chibva pano wavingei.
pane izwi ranga uchinzwa, wanzwa hana yako kutanga kurova tichinamata, mweya mutsvene panga uchinamata. Come out quickly and come here. Kurumbidza kubuda uye pano, I want to pray for you. Wanzwa zvandiri kutaura izvi, hana yako yarova. And tichinamata pano, things, come on, quickly come. I want you to come quickly. Musanonoke. Mwari anoda kubatsira, Mwari anoda kurwira. I'm calling you to come. Wanzwa ndichinamata panapa, uri kutoshaya hope. Father, in the powerful name of Jesus, we come against all satanic forces, every satanic bondage. In the powerful name of Jesus, loose your hold. Mregedze kandere bosata kamasa yela randeke mosita rate mregedze nezita ra Jesu ndati mregedze nas muregedze nezita ra Jesu kubva nhasi ndinotaura kusunungurwa kwake, ndinotaura kudzikinurwa kwake muzita ra Jesu. I rebuke the devil. Muregedze buda uyende reba kasate rebosha ianele nerebokos mena la ratarabosa yele nerebokoriata. Where are my pastors? Pray. Ayamandarabo mwari muri zuva redu rinopenya pauzuru. We want to pray. Mwari muri Ayamanda zuva redu rinopenya pauzuru azimweya Dana vanoda kutendeuka, vanoda kugamuchira Jesu Kristu saisho upenyu hwake. I'm calling you, will you come to Jesus right now? Shamwari, vanhu vese vari kuona havakatendeuka, hazvinyariwe. Will you come to Jesus right now? Will you come? I'm waiting for you, bring her here. Will you come to Jesus? Vose vanoda kutendeuka. I'm calling you to come. Father, in the powerful name of Jesus, we set her free. Free forever. Free forever. Noraira hondo dzose mepo dzose kuti dzitaramuke kwaari. Musunungure muzita ra Jesu. Varegerei vamire. Fambai muye. Fambai zvenyu muye vanoda kutendeuka. Vose vanoda kutendeuka rambai muripo. Uyai. I'm calling you to come. Come to Jesus. Come to Jesus. Baba Kwatizo, lead them to pray. Vape microphone. Tinoda kutenda Mwari nekudana kwava kuita masikati ano. Timbova uchirira masikati ano nokuti matora sarudzo yakanaka
Vose vamunoona vari muno vakatoitawo kusanganidzana nezuva rakadai. Matora a special decision. Uye kubva nhasi upenyu hwenyu hwashanduka. Nezita ramambo wedu Jesu. Kufamba kwenyu, kugara kwenyu, mava chisikwa chitsva kana mangopedza kuteedzera shure kweminamato watichaita. Mwari vachitiwanira nyasha. Tese tichiteedzera. Muti Ishe Jesu. Musimudze maoko enyu. Ndinouya kwamuri. Ndanzwa kutaura kwenyu. Mandibvisa muzvivi. Mandibvisa murufu. Kundiuyisa kuupenyu husingaperi. Ndizvo ndinokutendai mambo wangu. Kuti mava Ishe namambo hweupenyu hwangu. Ndinokumbira kuti kubva zuva ranhasi musandisiye. Mugarewo neni. Munditungamirire nguva dzose. Muzita ratenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Saka makuzonyengetererwa, makamira kudaro, manyengetererwa, muchaenda munonyoresa mazita enyu. Mira enyu makadaro munyengetererwa muzita raJesu. Ndamuwana Jesu namazuva. Hallelujah. Chakara naye. Ini ndamuwana Jesu. Hallelujah. Chakara naye. Chakara naye. Hallelujah. Chakara naye. Ini ndamuwana Jesu. Hallelujah. Chakara naye. Chakara. Right, vose vanyengetererwa. Nyango ukafa nhasi uri kuenda kudenga. Uchaenda kugehena. Handei panouya akamisa ruoko apo. Tinonyoresa mazita edu. Can we go there? Ngatifambei tiende ikoko. Tifambe vauchirirei mururu nomuridzo. Mose iti praying with all prayers. Praying in the Spirit. Nguva dzese haukundike iwewe. Kunonoka kupindurwa nokunonoka kwesoko hamukunamata nokunamata kwose. Ngatinamatei nokunamata kwose. Pane vasati vagamuchira simba romweya mutsvene. Pane vatanga kutaura nendimi here patatanga kunamata. Come on, vatanga kutaura nendimi patatanga kunamata. Simudza ruoko rwako tione. Yes, I can see those hands there. Thank you very much. And yes, thank you. Thank you very much. As you continue, uchaona kuti unofamba sei muchiedza chaMwari. Kunamata kwaunoita nendimi, iwe haunzwe. Hapana anonzwisisa simweya amene unenge uchinyengetera kuna Mwari sezvinoda Mwari. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kumweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino dzamara kwekusingaperi. Amen. Tosangana mangwana kumunamato 6 o'clock. Toswera takazvinyima, tosangana manheru. Vaye vanzi vasare, remember zvamataurirwa. Thank you. God bless.